Nyika yese yeZimbabwe yopiwa mawarning ichinzi chenjerai, vakomana vari kuraiza avo vana Matinyarare vari kuuya vachiataka mutungamiri wenyika, vachiva vachitaura vachiti aiwa mutungamiri wenyika is failed no to 2030. Vari kunyatsoonekwa kunzi these are ED loyalists. Panguva ino nyika yese yeZimbabwe yanzi chenjerai, maspies ayo vari kuuya panguva ino vachida kuinfiltrata, vachida kungogather information, vachida kuona kuti mastates munyika yeZimbabwe akamira sei. Are the people interested in issue 2030? Are they planning zvimwe against the leader? Panguva ino zvazvokuda pachena kuti Matinyarare abva anyatsokumbaitwa nevanhu asati amboenda kure. Ndorwa subscribe or like or turn on the bell icon. Yesterday we released another video tichimuona Matinyarare achiisa mapost amakaona ekuataka mutungamiri wenyika directly. Panguva ino topinda panapa pane Andy Zvigananda group inobuda chinyora chiti don't be fooled by Matinyarare rebellion, like Tsenengamo before him. This is a clear ED deployment. He is speaking against 2030 to infiltrate and spy on the Chwenka camp. Rutendo is a Trojan horse. Once the mission is done, he will head back to headquarters. Bookmark this tweet. Domashkonobata panapa aiwa neAndy Zvigananda group iri kuchiti aiwa zviri na Matinyarare zvamboitwa naTsenengamo. Tsenengamo akamboya akatukira mutungamiri wenyika akati no to 2030, akati zvakati president vazodai. Pari papera chinguva ndobva angoti aiwa ZANU-PF ihomweka inokwana munhu wese ndadzoka ndingamuchirei, ndobva ari admitwa. Zvanyatsokuda pachena kuti anga atumwa kuzombonoona ndo the same script rakuya ichishandiswa naMatinyarare. Panguva ino vanhu vabva vakatsira kumbati akati no, ari kuya achida kungospaya on the Chwenka camp kuona kuti aiwa wakamira sei. Manje panguva ino Chwenka camp has been enlightened, yangwadzwa ikanzi akada kuuya muchenjerei, ndoda kuti ada kutomboona kuti how is the situation aiwa to vipi because anochwenga scam. Pinda comment section medu dzofungura email today pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, chiro on the bell icon.